Hi guys, welcome to TFF's TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Sir Wicknell Zanupf project where we gold mafia guys apa vharazipi namai John mari ma 10,000 USD akazopa na DJ Masomera na Chief Gwenje ma 50,000 nema 60,000 USD. Zvinhu zvaita kuti vazukuru vambuya neHanda vasafare, vauya vakati mari yedu yenyika ichingotambiswa kudai. Vanhu veZaNupf havana kana problem kuti vatambise mari yenyika. Vanoziva kuti mari vane vachiiba, ndozvataurwa nevazukuru vadedza kuti mari kana ichibiwa ndozvinoitika, ingati harwadziwa. Mari inongofanirwa kuti inge ichibudira vanhu vane vachitambura, vanhu vane assistance semuZimbabwe, kwete kuti yongobudira vanhu ava, because zviri kunzi vanhu ava vakaita skit raitaura richiendorsa ZaNupf. I'm sure madezi aya angari madezi maelection asati atanga, saka ndozvarwadza vazukuru vambuya neHanda vachiti zvakaoma. Sir Wicknell guys anongozikanwa netest of cars, mumwe wegold mafia, mumwe wetimu yevarakashi. Mari vanoita mari yekutambisa guys, vanoita mari yekutambisa. Anoswera achingotenga mota zvisingaperi guys, munongoziva mega duty free, havabhadharisani vanhu vacho. Asi kana uri iwe uchibva kunze kwenyika uchitenga mota yako, unomama kuti uite duty, ubhadhare mari yeduty. Asi ivo vanongoita chero zvavada. Saka vazukuru vambuya neHanda vati hazvichapera zvacho, zvichapera hazvo. Mirai muone, one day is one day. Taneta navo mari dzedu dzenyika yedu yeZimbabwe tofanira kubhenefita tese, asi ivo vanobhenefita vega. Uyu anonzi DJ Masomera ndiyo yekuti hello dear Japreza, hello Japreza, zvakwana. Naiyewo ari kunzi apuwawo mari yake 60,000 USD, yanzi ngavatenge mota naChief Gwenje. Saka vanhu vati inga zvakaoma, ko isusu vazukuru vambuya neHanda tichitambura kudai. Thank you so much guys.